ni Jona Paspano undi na Elias Bobo. Right. Na John Paul. Okay. Right, sorry. And it. Ayo, pashu sawabu. Bomo tu. Kana Elliot Mzindiko, John Paul, Elias Bobo na Jona Paspano. Alright, I know Joanna Chinamasa. No, it's okay. You can ask for but I think it will go out. Canary book. It's okay. Right, alright. Sekarang dulu Joanna Paspano juga. Pamsuri mambo mtasa. Pamsuri makurukota. Nisi mulipano. Nda huyo ndakamirira muri ya Paspano juga. Pamusoro pe nyaya yaringati yakatanga kuinzwa kuma November December gore rapera muma social media. Nyaya iyi patakatanga kubatira isisu takatanga kubatira pekuti Sabobo vane nyaya yavo yawakakwidza mudare munomu yawainetsana namaikuru avo vanonzi Magrace. Right. Saka pakunesana kwanga kuti kuyo. Pano akazonzwa wabudirwa mudare munomu. Wakataura. Zvakataurana ipapo. Nyanga uri netsana ndakabata ingere nyekunzi bandi. Saka pakutera kwandakaita maepisodes iwayo dare rineri rakazoita order kuti uya ngaruta arubudirwa uyu akati bhandi racho ari kuziva parari imba kwamagresi kuya. Saka dare rakazowa order kuti ngavaende vanotsvake bhandi rere. Saka manzwira ndinoita wakaenda kutsvaka bhandi rere nemunhu angarubudirwa bhandi rere varashaiko. Saka pawakazodzoka futi kuno kudare kuno wakuya kunita report back pawai tsanangura nyaya yomuno pakazobuda futi mumwe akabvata akubudirwa futi. Saka pakubvunza nzi ndiwani avati ndini Devi Paspano jika. Saka pakubvunzwa bvunzwa nzi uri udei akuti ndakaura vanhu ngemwana wamagresi mukunda. Saka isu Devi Paspano jika wayo ndibaba wedu wakashayika waine 29 years musi wa7 July 1977 ndipo wakapondwa nguva yehondo. Saka isu patakazviona takatoshandisikawo ndizvo fatangoti pamwe madhirama evanhu vari kukana mumusha mavo hatipindiri. Saka takazoona kuti vanhu vaya vakaramba vakungoenderera waitaura kuzogumisira kwazodzoka futi kudare kunoko kwakazonzwasvika pakuti before that pana mukoma Joanna hapo baba akazotumira message kuna mukoma wedu wamwe wari kuEngland kuti patakuenda zvinezvi kwamambo takusvika pakuti vanhu vakapunda bamino nyoya anova baba wedu isisu vakuda kuchiripiswa. Asi inini uko pasi pangu rera kana kusaya nyumba it's okay. Asi kana mukamauya kundotuma vanhu badzi vangosvika kugara vari kuBrexit vanhu vachakubatira nyaya yenyu ndiye mukoma Joanneyo abva amechena zita ramukoma kwabva amechena zita raEliot Chinamasa wari 3 tisu chakubatira nyaya yenyu tisu tanga tikubata nyaya yenyu kubva kare. Saka pakurisicha kwatakaita takazongoti vanhu ava vanenge vatobva kufamba nezita rababa wedu irori wachindori svipisa waindotita zvawanga uri ndotita kubva way back 2020. Saka isisu ataura daro podhi vake peka akati wanhu takuenda nawo kunwaripi wakuenda kuoripiswa. Tikati madhirama ngatingosiye zvakadaro. Saka wakazosvika paFacebook kuti wakuoripisana paya mai ndofunga ndiye ungotaura handisiti shaire ikozvira handisiti
akakutipisaje vanhu vaya vamwe vakatipiswa jongwe kuti vakauraya munhu vakaponda munhu zvikafa vamwe vakatipiswa mbocho akatipiswa zvakarema akatipiswa mombe nayo saka vanhu vakazonga wamumaoko machiremba I think mubatsiri saka chazoita kuti tisu tizouye mubatsiri takazonga kutaura nyaya kuti wakuda kuya kumusha kwedu musha kwemufi kwaumba kwedu izizvo ndifunga pamwe nembedenenzeza chenzi dziri machongoyo nempocho zenu saka ndakazototo arikeza ndimhanye nditi kwamambo kuti ndikozofonerwa ndiri Harare kuti pamusha panzapa kwazara machongwe nemposho dzevanhu kuti vanhu vacho vanenge wakawanda vanga wapera uripiswe baba saka njunya yangu yatoona kuti mambo we ini mubvunzo wangu uri pekuti kana ari baba wenyu wakafa imi handisi ndi baba wenyu wakafa ndi baba wangu your biological father ndiye akapona but zviri kuitika zvese you are not part of that hatitombozvizivi kutongoona ngesocial media dai pasina social media ba tisina chatotomboziva pamwe taizoona ngepocho dzakuya pamukova akafona uripo ya wakafona wagokuisa audio munhu akaisira audio is not my blood brother but he is my cousin ndiye wakatoisiwa audio yacho alright imimi akaunza nyaya iyoyo yekufa kwababa wenyu musikazivi kudare kunondiya titozivi but ndakutoasuma kuti mukoma wakaisa audio dai kunzi angari paari kutibatsira munhu aibudirwa iye bhande tiri kuitwa ndereke iye bhande yaita pane mukadzi aibudirwa paitaura mazita watoi handichatondiri zita rake mabhande ati remember kuti pane munhu aibudirwa pakanongedzwa mazita bhande rikamboteerwa rikamboshayikwa rikazodii I think that group of people because inini pane nyaya yangu ini baba wangu afa ini baba mukuru wangu kana baba munini ka haakwanisi kuenda kung'anga ka achifambira kufa kwababa wangu inini inini ndisingazivi mwana wacho vanovasimudza maoko handisati ndasvika anguzo ndimira ndinoda kupedza neuyu then tochienda mukati mazvifungo zvenyaya because tatoona kuti pane nyaya yacho yandiri kuti uyu nyaya yake kuri kuti inini wakafa ndibaba wangu asi vanhu vakuripiswa kufa kwababa wangu inini ndisingazivi asi nyaya yaakundinetsa yayekuti vanhu vari kuripawo murapi ari kugadzirisa ngozi iyi wakuti wakuda kuya kumba kwedu indisingazivi inini nyaya yacho kwayatangira nekweri kuenda ndizomboziva mapabatairana kundoona vanhu vakuya nembudzi nemombe yakuripa kufa kwababa asi nyaya yacho kuti imbozoti kutangira pamberi kweandizi ndopa ndikubvunza ka kuti akambouya nenyaya iyi kuno kuti zvosvike kuna murapi ndiyani nekuti gara brexit unogona kusauya ako ndiani unamba hapana vanhu kavari papepa pana vanhu vari papepa vataurwa zani defended Elias Bobo ndiwe Bobo ndiwo ruzi ndiwo wakauraya ndiwo wakadini ini ndakatangisa nyaya kwapasi ndiwo wakadini ndakatangisa nyaya kwapasi ndiwo wakaitanga yakatanga nokuti mukadzi wangu wakabuda musi wa 24 ndagadzira makuva musi wa 23 December ndokubva ndaendesa nyaya yangu yebhande kwani kwasabhuku mira zokurora futi vati mukadzi wako wakaita sei mukadzi wangu wakaurayiwa namaikuru wake Rosina right ndokubva abuda musi wa 23 ma3 o'clock am ndobva ataura ndakatorwa bhande ramunani namaikuru akarishandisa ndikafa akashandisa kunditsibika right ndikabva ndati ina handizvikwanisi kuti ndipindure pano ngatiende kwasabhuku right wanatezwa rawanga waripo musiwo tapedza kugadzira makuva wakarara makusenani tobva tasvika kwasabhuku ndobva adaidza right tisati tasvika kwasabhuku
musikana uri pano akabuda kunze kwegedhe tichiri kutaura pasabhuku kuti angatiende patinoenda kudaro. Akabuda umwe musikana ndobva ateera mwana womukoma, ndobva amutera aona kuti situation haisi right. Avasvikoko aibva achimutaura kuti ai ini ndakutobva hangu ipopo nekuti ndatsamwa nekuti mukadzi waArias wakafa mumashure mangu ini ndisati ini ndakafa kare ndakaurayiwa. Saka nyaya yaArias haifaniri kutanga yangu isati yaenda mberi, right? Ndiwo uya inini ndasvika pawanga wakamira ndokutaurirwa uya anenge asingazivi zvaari kuita. Ndotaurwa nemusikana kuti ndo zviri pano. Ndakaombera ndikati shumba mazuva, ndakaombera ndikati shumba titaurire. Ndikati ndauya kondogara pane mwana ndicomrade kutaura mukomana uyo akanotorwa kuMozambique, right? Ndauya kundogara pamuzukuru uyu comrade nokuti ini ndiri gamba. Saka izvo ndiri kukutaurira muzukuru, enda kumba kwenu unowataurire kuti sekuru wati ndifambireyo. Ndikati zvakanaka sekuru, handina kuramba. Ndibva ndaenda manheru acho tooripota nyaya yanziri sabhuku handiikwanisi. Ndibva taenda vatanooripota kwashe, right? Ndibva ndatsanangura nyaya iyo yandirutsanangura yekutaurira wana sekuru. Ndikanzi nasekuru mukuru avo vari papa, ndikanzi Arias tichakuona wauya kumba uchitsanangura nyaya yako. Ndakadzoka kumba mangwana achainge risondo, ndakamuka ndakasvika kumba kwana sekuru, handinambopedza zuva. Ndikati sekuru ndauya panyaya iya. Ndikati wauya kodiri sekuru iyo muzukuru, ndauya koti nditaure zvandakatumirwa nezuro. Ndikati sekuru taura hako. Ndikati aiwa ngatipinde mumba. Ndakapinda mumba kaombera. Ndikati raiti wana sekuru ndauya panapa, sekuru wakataura nyakufa zuro kuti enda unonditsanangura unana sekuru kuti ndiri kudzvaira ndiri mudondo. Asiko zvino izvi ndasonobata pane muzukuru uno waComrade kuti tidini ndibude pachena. Zvakanaka. Sekuru ndizvoereza ndakauya mupatitaura. Right? Ndisekuru wena? Avo vari pavo sekuru pasi mukuru avo vari pavo. Ndambobva kutaura kudare ndichiri usumadare rekuti ndiri waripo wese weukama hwavo weutongi. Saka apa ndakanda kuzozadzisa inini sematumirwa andakaita. Right? Ndobva ndabva ipapo. Ndobva ndachiuya kuno kune ebhandi. Ndasvika kuno kuebhandi. Ndodzoka umba. Ndasvika ikweyo izvo zviri process. Aibva abuda. Zvikanzi ndakakutaura kuti yako yebhandi haifambi yangu isati yafamba. Murunzwa. Right. Ndastopwa ka. Ndio musi wamakazoona mambo ndichiuya nevanhu avo vairi vachibudirwa muno. Ndikati onai tarisai mambo handichakwanisi kuzvicontrol. Right. Mukati mira tikudaidzire Mukosanje. Handizvo. Mukosanje akauya ndikabhadhara mari yekuti adi averify. Akaverify overnight. Averify hapo. Chokwadi chakabuda chekuti umwe anga arutaura kuti shamwari unenyora izvo uri kuseenzesa wizodai. Alright, zvakapera izvo. Asi sekuru wangu uyu uri pano ndisekuru wangu paari mukadzi, asi ndisekuru wangu ndingoti mukudza. Akabuda akati ndiri kuda kumupai mazita. Handiti ndozvaakataura here mambo panapa. Mazita aya mukati unozonyora mazita aya pasi uenda nawo nemasamani wanu ndiri kuwada pano.
pandakazozokera padare rechipiri ndo pakazouya Nkosachena. Vanhu vaibva vataurwa chokwadi, wakabvuma wakabvuma. Rosina nemwana wake wakatanga kudaidzwa kuti Grace Bob ndiye poison manje. Ndakuti ukatanga kudaidzwa pagroup ndiwe limirito. Saka iko zizvi wari kutisa, right? Asi uyo uri papo unogona mutsanangurirai macharges handisini ndakachaja ini. Pandakadzokera padare rino ndakadaidzirwazve ndikati nyaya inopera naMukosachena namambo, handisini ndiri kudaidza Mukosachena pano, right? Mambo watipa Mukosachena. Mukosachena akakumbira akagara pasi apo, akagara pasi kugara kudai aibva akumbira please ndapota kune vari kubvuma nevari kuramba, saka toita sei? Zvikachiti alright, nyaya iripo ngeyekuti chimira ndione kuti ndapa machargements ewaripo, wari kuramba ndichasenza nawo ndichashapura ngemushamu. Zwana rino ine ndiva ndazo wana sekuru wavo pakutanga pakatsanangurwa vanhu wesa wanga wari munhu wakazvisumuka utore hama dzako, akasumuka akatora wana sekuru. Handisi kuziva kuti kumusha kana kuti havasi kutaurirana here, ine ndiitwa penzima. Mirai pane nyaya hapasi pezvese, hapasi pezvese. Uyu kuti zvese zvamuri kuita izvo zvese izvo makaenda kusuma muita sei muita sei, muri kusuma zvinhu zvababa vangu. Uzova nenyaya izvo, muri kusuma zvinhu zvababa vangu, ende zvinotobuda zvese uyu achitoripisa nekuita sei zvese izvo. Munhu ari kuripisa kufa kwababa wani wangu, but ini handine zvandikuita sei, handine chandikuziva baini. Zvinhu zvacho kana zvaripwa alright, zvaripwa zvoda kuenda kupi, because right now according to the audio iye kuti inini yangu iri based pachi izvi zvikuti wani kuti kwakanzi uyu akati ndada kuenda kupi kumba kwacho, kumba kwaari kuuya ngekwani ngekwangu. Saka pari kuuya ada kuuya tichimutambira chiti ndinobva ngemba. Mambo yairi pano ndeyekuti ndakasvika kumba ndikasiva shoko, ndikazotizve ndadaidza chii, ndadaidza wana sekuru kuti wazvinzwire wega handizve. Zwana rino iri pandakauya muno makanditi nyaya yenyu inopedzwa ndiani, ndiMukosachena. Ndikachiti kuti iri kupedzwa ndiMukosachena wacho ngauye akauya. Ishu yatitoa haisi yaMukosachena, ishu iripo ndeye mukomana uyu apa ndakashuma kuna sekuru. Sekuru uyu handiye baba uyu, akafa ndi baba uyu musha wacho. Yes, makasuma kuna sekuru mukuru handisi, asi hamuna kusuma kune the affected people. Aiwa awa sekuru mukuru wakati tishamudaidza, murunzwa kwakati tishamudaidza ikumba kwacho. Alright, tegarai basi. Alright. Asi chandudai ndechekuti point yangu, point kuti wani ini ndaizwa ende munhu wese aizwa. Ndopatika kuti tichione ipapo kuti togadzirisa sei kuti mwana uyu apinde mukati menyaya, apinde mupicture yekuti nyaya yababa wake iri kuita sei. Because zvinorwadza sei bambo ekusambo kuti uzwe kuti baba wako ari kumuka, unozwa kunext door kuti baba wako uri kumuka apa madhimanzi kuti anoda mombe nechakati chakati, vanhu vakamuraya ndinhikida uchizwa pasocial media. Iwewe hauti kudini, hauziziva Ini ndasimukira kuti ndini Francisca Mudzindiko, ndiro zita rangu rekwashingizika ndoda kuti nditsinidzire chimwe chinhu chanyanya kuti simudza, chiri kunyanya kuti bata, ngechekuti musi wapuhwa baba wedu awasamona tavaperekedza nyaya yatongwa yangonzi
mimi buda henyu murumirira chiremba pakazouya chiremba wacho nyaya dzese dzakutongwa ongoti vari kubudirwa ndibaba wedu wabudirwa. Chiremba wakataura kuti isisu mhuri yedu yese tiri kuzwa baba wenyu wakamutswa ngehama dzake. Baba wedu isusu wakapondwa uri kumutswa ngehama dzedu isusu. Isisu pahumuri hwedu hatina takambonzwa barutaura ngezvababa vedu kubva paakafa 1977. Asi chiremba wakataura kuti baba wedu uri kumutswa ngewanhu weropa rake. Wanhu weropa rake waibva wapedza waibva wafonera mwana wababa iwawa wakafa. Waibva wataura kuti garai kumateresi. Patari apa garai kumateresi. Saka isisu tiri kurwadziwa kuti tiri kugara kumateresi. Baba wedu akapondwa akafa. Wakapedza zvaibva watiti hamune chamunofanirwa kunga muri kutaura apa kana kuziva kufonera vanhu vemhuri iyoyo. Wapedzazvo chiremba wakataura kuti wakamutswa ngeveropa. Saka wakamutsawo warida kuti amutswe aendepi? Topedza isusu togara kumateresi. Ndopari kutirwadza mazvita changanini. Murudzenda pandinga akati vanhu garai kumateresi ndiani? NdiJohani Chinamasa. Ndiyo akatotaura aibva ataura kuti nyaya iyi ndini ndiri kuita. Johani Chinamasa, mukoma John Paul na Elliot Chinamasa ndiwo vari kuita nezvenyaya iyi. Imimi garai kumateresi. Wana wacho wakatonzi wanhu wekapasi, tese mhuri yekwapasi. Wari kuita ngezvazvo ndiJohani Chinamasa, John Paul mhuka yasango na Elliot Chinamasa. Wari wanhu manje weukama hwedu isusu. Inini my question Johanna anabatika ko Elliot then John Paul Japan. John Paul iyo nyeruto Honorable Senate. yes Mambo wangu nina mpisa nyai yese chitwa anaumbuya pano anaumbe ndititesa nyaya yangu nemunin'ina wangu uyu nyaya yangu nemunin'ina wangu uyu ngeyekuti nyaya yengozi yandisina kumbofa ndakataura naye yandisina zvakare ndakambofa ndakataura naJohani kana angawe Elliot. Ndiri kushamiswa zita rangu richitaurwa asi ndazonzwa pane shungu dzemunin'ina wangu dzekuti zita rangu rataurwa. Inini ndisina kutaura naElliot nor naJohani pamusoro peutongi hunova ndiwo hwakusimudza avo kuti wataure zvavari kutaura. Truly speaking, mambo wangu andina kufa ndakataura nyaya iyoyo and anofa ndakambopinda dare kana anything to do nenyaya. Handina. Chandinokumbira mambo wangu ndechekuti ini mundichenese nemunin'ina wangu kuti inini munyaya yenyu ndakanga ndisipo. Ndapota hangu kunandichenesa. I love my peace. Nasi sondo. Lord have mercy. right ndiri kudai nini Bobo baba wauti wakanoudza nenyaya ndiani? Baba wati wewe ndakaenda kumba kwasekuru cheo sekuru wanova ndiye baba wewana ndotini chete wakataurira ani? ndakaenda kumba na sekuru kuna sekuru sumukai mambo yes iyo nyaya ndizvo azi ndi Bobo ndakamutaurira baba kuti arashiwa akauya kana uyo ari kuEurope kana uyo ari kuEurope sorry ndonzi Josephat Aspangoya
kana uyo ari kuyuropo ndakamutaurira newana kuti Elias wauya pano aitaura nyaya iyo yataura asi ndamutaura kuti chimbomira tichamboti taunganidzana tichazokudaidzana kuti taurire iweyo nenyaya yauna. Sure, right. That's what he did. And nanasi uyo akatouya mai manje kubva kure arikutodzoka pano wedza kuenda futi kuEurope asi tinge tadii tayo pacho nadima tichitaurirana takataura dati hamusati maunganidzana here kubva musi wataurwa nyaya mukati ndichawaunganidza takatotaura manje uyapo kuti ndiye anotedzera takatogara pasi takataura. Okay, my issue now iri pekuti awa wana wacho wemovie after Bobo auya makavapo here kuti Bobo akauya takandonzwa nyaya yekuti paita masamons masamoni iwayo ndakatorwara ndakati baba sene nazvo wakangopengawo saka ndakatozotobata tsvimbo kuuya manje ndatekeze ndichidza ndichiwaperekedzi pandaona masamoni akanzi mambo mutasi ndakarespekta leadership yenyu kubva ndati chiedza ndakazo ndakuwaperekedza kuya kudare kwadaidzwa kwamambo. Saka tasvika munomu nyaya dzisi dzakataurwa dzikatongwa isi takandomira tasvika pakuti nyaya dzapera dare ravharwa pakubvunza kune wana wanyora kuti kwini izvo tauyawo panapa kuyedu kanzi yenyu inodatsika mutanda izvo matidedzera panapa. Saka kana even iye anoti anosvikirwa akabva azotiza akaenda pasi touya kuti ndakapokuta ndikati ndakunire nebhande panapa mukutidedzera iyo tsika mutanda panapa ndizvo mukatidedzere panapa iyo kuti kudedzera uyu imati tatoya panapa dai makatitaurira kuti tikudedzwa kuyeyo kunze ndemunzwe ng'anga tona hatisina mvira tadini tauya ndo information yandakapiwa basi. Asi zvokuti tsika mutanda anoda kutsvagirwa baba wenyu hamuna kutaura aiwa takatozotosvika takatozonzwa tatosvika panapa kuti nyaya yatadedzwa ngeya tsika mutanda yababa wenyu haisi amusoro mambo nditaura kuuya kwatakaita pano ndinonzi Priscilla Pasipano hatina kuuya asi kuti baba vakaita kusundiswa ndokuzoya kwatakaita pano tauya baba ava wakasungiswa ndiBhobo samani rakauya kuti wasungwa kwamambo mutasi tikauya tikabhadhara $20 fine ndipo takazopinda mudare Mukotsanjira chakatanga akataura kuti hama dzemufi dzakamutsa mufi wakabika doro wakadira doro pasi kuti muka unetsane nevanhu wakadini wakakura ndo matauro akaita Mukotsanjira tikarigarira dare iroro ndikazi wakazotaura iwo wawarusvikirwa wakati kwazi tidautora tikati mudzimu wangu uende kumusha kwangu ndakabvunza ndikati mambotsanangura kuti ndakapondwa mumusha maBhobo zvinezvi maakutaura kuti ndinotorwa mudzimu wangu kuti uende kumusha kwapasi panozvi unoda kubviswa mudzimu kana kuti kuroda kutorwa ngozi ida kuti ende kurasirwa kumusha kwayo. Mukotsanjira akandipindura kuti ngozi nemudzimu chiro chimwe, ngozi nemudzimu chiro chimwe. Saka tibva taona kuti kana chiri chiro chimwe Bhobo uda kutora ngozi yayo yekumba iri kumba kumusha kwake kuendesa kumusha kwake ngekuti takanzi ngozi nemudzimu chiro chimwe. Mubvunzo wangu mati baba wenyu akapondwa ini nguva ichi yehuko. Saka baba wenyu akapondwa nguva yehuko, Bhobo akaplaya part ipi pakufa kwababa wenyu?
zvazosvika kuti Bobo awe very topical munyaya iyi. Apa Bobo une nyaya yebhande, une nyaya yebhande. Uku nyaya yebhande yaenda kunobuda kuti Bobo wamukufa mumunhu futi maboyi futi. Kuti Bobo ari kukwana papi pakufa kwawakaweni. Ndofunga ipapo Bobo wacho kupindura. Ngekuti kutanga kuona kwatakaita nyaya iyi yakanga iri nyaya yebhande. Wakasvisa nepakuenda kutsvaga bhande. Bhande kwakwana Bobo kwacho. Bhande ribarashaiko. Pawazodzoka kufeedback kuno kuti bhande rakashaika. Pana akatongoti budirwe uya bva hakiro. Abva tanga nyaya yedhivi. Yebhande ibva yatosiyiwa. Ibva yangotanga yadhivi nanhasi susona kuti hapana chatirikuzokuikonawo masocial media. Kusvika pawakapedzisira kuzochajana zvawakachaja. Chimbondipindurai pandoda. Ndati pakufamba kuda wenyu. Bobo angai ari kupinda papi? Ndipindura. Chimbomira ona Ndipindura. Solomon. Yes. Wanonga wasewapa. Ndinonzi Francis. Yes. Pasi pano. Yes. Ndakasira nazamu nemufu wamuri kutaura. Muri kupanzwa? Saka wana wese wazana dziri mbunurira idzi. Vakasara dziri pazamu. Saka vari kupuwa nyaya vari pazamu. Mukoma wangu wakandisira zamu. Wakura. Ari kurova 82, 83. Ndoko akasvika. Akapindura Bobo zvakakwana. Kuti iwe Bobo nyaya yauya uchitaura naye pano chadaidza mhuri. Saka chikuru chataisira nyaya mudare chiri pano chaita wana shungu ndechekuti Johannes Chinamasa, John Paul naEliot Chinamasa ngavazive kuti ndoana Chinamasa kana kuti ani mudzimbiko umukasanga. Isu nyaya yapasi panodya havafaniri kupinda, havafaniri kuitungamira, havafaniri kutuma Bobo. Kana pane ane zvaakaita panyaya iyoyo ngauye pagedhi wanopaziwa riri kunoku neriri koko. Muri kuzvinzwa mambo? Ndo bazi chataurira kuno kudara. Chete kuti wanawa watatu newamwe wavo vari kubheki ngavazive kuti havasi vana pasi panodyaba. Vanhu vanenge vakatadzira pasi panodya vanoziva panogara pasi panodya. Ngavauye straight, ngavarege kutuma wanyaya. Ndobadzi masoko aripo. Bobo. Bobo. Ndati Bobo pakufa paDevi uri kupinda papi? Ndozvada kuziva kuti pakufa paDevi Bobo uri kupinda papi? Uyu munhu mukuru wangu uyu. Urundwa. Chiripo ndechekuti kubuda kwakaita sekuru akuti ndizosume kuna sekuru mukuru. Akati hauna zvako zvinofamba zvekufa kwemukadzi wako. Ini shungu yangu ndeye mukadzi wangu, handina shungu yake. Ndinoda kuti clear off Devi from me. Izwa. Ko Devi uda kutorwa kumba kwako achienda panodya arumboitei kumba kwako? Aiwa, inini tarisesi handitowakabuda ega aitaura kuti hapana chinofamba. Sei ari kuuya koti zvakoyo hazvifambi iye zvake zvisati zvafamba iwe hauna kukama naye? Ende izvo zvakatinokunzi ukwakabuda kuchinzi mweya waDevi uri paumba pako iwewe. Ndotandikubvunza mweya waDevi aiwa hasi uri kumusa po, asi mweya wacho wakamutsirwa pamba pake. Mona pane nyaya mweya uyu wakamutsirwa pamba pake. And the reason why mweya wakamutsirwa pamba pake is because iye ane chekuita uri papi munyaya yekufa kwaDevi? Zvemukadzi wako imbomira zvemukadzi wangu ndinombomira. Vaikuru wangu izwai ndichimutsanangurei zvakaitika muhondo ndandiri kutaura. Sekuru avo vanondipupurira. Chii chakaitika uri kutaura?
sekuru wakaurawa muhondo kubuda kuri kuita sekuru devya wari kubuda wachitaura kuti uyo Grace ndiye akanga ari pamberi pamazita akapinwa vanhu wese kuti wazouye panapa padare rechipiri riya ramakazoti izwa Bobo ndati Bobo Grace hadi Bobo sei mudzimu wakubuda wachiti Bobo mweya unoda kuti wapamba pako iwewe uchiendeswa kumba kwawo mweya urumboitei pamba pako mweya waDavid sei zvinhu zvako zvisi kufamba iwe nenyaya yekuti David ari kutanga waita zvangu alright ndimbokubvunza yangu elite question paakaurawa David wakaurayirwa kupi inini nekutoziva nekuti akaurayirwa papi handipazi ndakuti inini asi kuchibvuma mai kuti hauzi kuti akafirepi hauzi kuti akaurawa ndiani hauzi kuti akafirei wochimukaizwa Bobo wochimuka makuseni Bobo kumwa tii kouya neporiji kufambira zvausingazivi sei alright Bobo sei Bobo David asiri kubuda panext door kana pamba pake sei Bobo David arikuda kubatanidza nyaya yebhandi remukadzi wako naye sei ari kubatanidza zvinhu zvingori two is why aiwa Bobo taura chokwadi hatikuti pane chawakaita paBobo asi tikuti Bobo zvinoita ngozi Bobo siyaidzikisai maoko zvinoita ngozi Bobo munhu akaurawa nedemo rako wamo mungozi Bobo munhu akaurawa chipfeko chake chikatorwa chikapinda mumba mako wamo mungozi Bobo ukaona munhu ari kuurawa ukapfuura wamo aurozwa Bobo zvinoda kutaura saka ndikuti pane zvese zvandiri kutaura Bobo hauna chako here chauzwa kuti chinicho ndakaita chiri kundipinda mukati menyaya kana kuti Bobo kana uriwo akaenda kumakomberedzi ukataura kuti uyu mupuruvheya muurayi kana uriwo akamutengesa Bobo haatoregi kuuya futi kwauri inini ndikuti Bobo pako ndepapi nyaya iripo ndeyekuda izi muri kuona inini ndakataurirwa kuti ndiende ndoture shoko kwanizvo izwa Bobo ndikuti Bobo pakutakura shoko wakaita zvakanaka asi uri mubvunzo uri pekuti wai shoko rauya pauri risina kuenda kwarinofanira kuenda kwachina masa kuna ana pasi panodya kuna ana mhuka yesango kuna ana anomwa chechiterei mudzindiko chandisarewa ndonandoziva anditi sei rakaenda risina kuenda kwese uku uyo vanhu vese awo rakaendai kunewe Bobo ora chimbogara Bobo ngofungi mupei mvura Bobo izwai taura tizvo imbopai maya wamukana pamusoro imambo mutasi ini ndine Elizabeth pasi panodya nyaya ndoda kuti nditaura ndambodzoka kumashure pakaitangwa nyaya yebhandi inini ndakauya ndakarwa kwanyamarevu saka ndakauya kunyaya yebhandi uyu muridzi webhandi nditete kwandakarorwa saka tauya panapa papatangwa nyaya yebhandi imimi mambo mibva mati endai munotora mubva mabvunza musikana akanga ari kubudirwa mukati bhande uri zuva parireri akapindura akagara panapa kuti hunde ndiri zuva pariri
mukadzokorora madzokorora akati hunde ndiruzwa pari imimi mibva mazoti mambo chibudai muende kunotora bhandi mudzoke pano izvozvi takabva tabuda zveshuwa wekwabhobho nekwanyamarefu tibva tabuda kunze kuti bva tatsvaga mota tibva taenda kwaChinamasa tasvika kwaChinamasa takaenda namukoma ndo takaenda nawo ndo makatipa tibva tasvika kwaChinamasa tasvika kwaChinamasa panomiririra mota wakazogona kukwira kumba ndimukoma na babangu wana babanguru wedu Nyamarebvu wairi isusu wana mbuya hatina kuzokwira nemusikana akanga rubudirwa uyu wakabva asara nesu takamira kugedhi nevamwe wana wa Rozina Kombo. Rozina wacho wakabva aenda newana wake wakwira kumba wakaita ndofunga museni wariko waibva wadzoka waibva wati bhande mbuya ona mbuya nana sekuru bhande tarishaya ndikati rinogoshaikwa seiko kwa mambo ati ndiruzwa pari ndo patakabva kuti zvakanaka mukoma awa waibva wati ngatidzoke tibva tapinda mumotika tibva tadzoka panapa nyaya bhande yakazonzi bhande rashayikwa right bhande rashayikwa takabva tazochiona raSamoni rakuya kumba kwakuzi Josafati wasungwa kune munhu urubudirwa wasungwa ngenyaya yemunhu urubudirwa uri kuti ndini David makandienga pasi panodya bata atipo patina ini handina kuzouya nguva yacho iyeyo saka ivo vava ndio vakazouya nana Eliot na Vito na Joani saka wauya panapa takachizouya pakuzi tasungwa takachizoperekedza baba newakomo wangu awa nehanzvadzi yangu iyo zotachiuya panapa nyaya yakabva yatangwa vanhu vese vakatongwa vatandoramba takandogara kupasuku bvatazozi nyaya yenyu ruda mukotsanjera taziyi ruda mukotsanjera takatanga tiri kunze uko tibva kubva kwaonayo handichazivi zita nguva dheti racho tibva tazina mukoma chandisi kuvaona pavari kwibva kwazi kurunayo pindai mumba tibva tapinda munomu mukotsanjera wakati masoko akandibata nanhasi ari kutotibata saka tazouya pano mukotsanjera wakati weukama wakabika mhambo wakaenda koteketera paguva rake kuti munhu amuke hino nhasi uno honai David wamuka manzwa haachisiri kamusikana kaya wakubudirwa uno ndipo kwakazi ndimukotsanjera iwe David wauya nani zvikazi ndina hama dzangu dziri muno ndipo kwakazi simuka unongedza hama dzako ndipo kwako mapasti 10 p.m. wakasimuka aibva apinda akatanga kudaiso aenda uko uri kufamba ari kutsvaga wanhu hama dzake aibva aona wakatanga kuona uyu ndiye akatanga kuona uyu aibva amubata aibva ati ndiwe uyu wakabva ati ndini ani izvori kuti ndiri hama yako ndini ani zvikanzi uri kuramba zvikanzi aiwa kuti uri baba wangu chaiye taura zita rangu kuti ndini ani wakabva afura aibva aenda uko wakabva aenda kobata mai wangu ndo wakabata aibva ati uyu mukadzi wamukoma wangu aibva abva apa aibva ati ringuringu rutsvaga vanhu uko ndo vakati mandebvu uri kundotsvaga mandebvu wacho aitaurwa ndiwo hanzvadzi dzengu ndiwo ndakatedzana nayo mandebvu haana kumuona zvikanzi waraiti mandebvu ndiri mutsvaga aibva adzoka kubva uko wakuchiuya kuno ndo pakabva ati ndakagara ndifunga ngechapa ndo pakabva ati uyu mwana wangu uyu ndibva ndandomubata maoko aibva abva pandandiri zvikanzi ndiri kutsvaga mukoma Josephat handisi kumuona ndo paakabva aenda uyu mukotsanjera ndiye akabva ati wamutsvaga kuvarume uko enda kuvarume ndo paakabva apota kuvarume aibva aona baba aibva ati uyu ndi mukoma wangu Josephat uyu aibva abva taiwana muzukuru uyu aibva ati uyu muzukuru wangu vaiwana mukwasha wacho nguku aibva ati uyu mukwasha wangu aibva adzoka bvataivatagara mukotsanjera aibva ati vanhu wese vabatwa maoko ndimi hama dzacho here takaramba takanyarara papaya aibva adzokorora futi vataramba takanyarara mukotsanjera vakadzokora katatu baba vangu ava ndo vakazodaira kuti ehunde ndiso hama dzacho zvikasi saka chiuya zvemugare nehama dzenyu nehama yenyu kunoku mutaurwe zvekuita takazosimuka asi takati soda kusimuka tibva taibva tagara pana tisatagara Johani anga akagara Samuel apa Johani na Vito Chinamasa wanga akagara Samuel pakadaidzwa nemukotsanjera kuti wanhu weukama wabatwa uyai mugare apa wakatanga kusimuka kuya kogara papakagara mukotsanjera apa ndi Johani na Vito ndo wana wakasimuka ndo wakatanga kusimuka wana wacho wakanga wadaidzwa asi wanga usina kubatwa right uyu munin'ina wangu uyu ndiye akatanga angari pamberi kusimuka kuya kuti tigare papa ina mukotsanjera ari kuda kuti asvike
ndasvika pana Johani naVhito kwakazi ndi Johani hona Vhito hona Iriza na Priscilla wari kuyako tanga kugara pa usingasumi isusu wana baba ndokunga mukotsonjero wacho akanga akagara apa ndipo ndakabva ndatanga upenga ndikati iwe Johani naVhito ndimi wanaka wemufi saka isusu muruti daidzire muruti dawe ndopa ndakabva ndasimuka ndibva ndadzoka mukati vanenda kogara mukati mukotsonjero abva azondidaidza kuti ungonzi ani baba ndiye wakabva wadara tikazi ungonzi Elizabeth tikanzi tete dzokai indikati handidzokizve ngekuti kuri kuzi uyu David nehama dzawo David wamuswa ngehama dzake dzakaenda kobika mhamba wakaenda paguwa rake wakaenda koteketera ezvo nhasi David wamuka saka isusu tazobva ipapo tiri kundotambudzikana nhasi kuti shuwa David wakamuswa ndiVhito David wakamuswa ndiJohani nekuti ndiwo wakanga wari wana wekutanga kudaidzwa wakanga wakutungamira nyaya idzi mazvita yuma uyu mwana wani arubudiko I'm sorry. All right, it's okay. The Muslim guy does. Muslim guy. Yes. Regina. Kutsanza. Wakakudiwa here. Toita sei kuti David auyi. Todi na mtumati. Titore bobo, watu bobo. David uya. Mukangoti David wana wako wada wana waduno mwada utaura nini? Uzani mawe. Wakutsanza ngipi? Kutsanza. Bachina masa. Munotogara mutana mawo seriko. Mambo kudala. Ndeuyu Bobo ndikutsanza. Mulungu. Ini ndakaita 1947, 48, 49. Ndiri kugara kumba kwambuya uyu kunyarume. Natete wake anonzi Maikilobas. Takagara tese kwakutsanza. Ndikutsanza ndiye Bobo. Saka tikati unojikia Bobo. Ndi Bobo. Aiwa, Bobo ndikutsanza. Bobo ndekusanirwa kwachinamasa pavakauya. Muri kuona? I'm sorry. Sandiri kuda kuti nditaure. Ndanzwa muchibvunza changamiro wangu kuti Bobo une nyaya iyoyo Bobo. Kuti uzonzi iwewe Bobo yako haitanga yangu isati yabuda. Une chekuita. Zveshuwa Bobo une chekuita. Nekuti kana kuri kunzi sekuru manzwira andakazviita ndakuchizosanga kuti uone kuonawo mavhidhiyo. Zviri kuti sekuru wakabuda wachiti inini kuteerwa pandakaita pamusha paBhobho paRozina pari kuimbidza nasekuru awana Rozina pamusha paBhobho ipapo ndopawakapaa pari pabhesi. Saka pawakadzoswa ndopawakaunzwa pabhesi ende ndopawakafira pabhesi. Pamba paBhobho. Saka ndokutsanangura ndokusaka Bhobho ari kubatwa. Bhobho uyu uri kubatwa nemhaka yekuti pamba paBhobho ndopakakunge pari pabhesi paine nyaya idzi. Ndosaka Bhobho anoda kuti mweya waDhavid ubve pamba pake uende kumba kwake. Saka Bhobho toti unei baba? Bhobho wakanga wadi bhesi. Sei usinotaurira dare kuti pamba pako papari pabhesi pakapira. Hauna vacheni. Uba imimi padare mana. Ndaisakwanisa kuti nditaure waridhiwe bhesi wanga waripo. Nhasi changamire ati Bhobho katwendi. Bhobho tsanangura kuti uri kutsvakei. Sei kuri kuzizvira zvifambi pamba pako. Sei zvakabudira pamba pako ukati handizivi. Varegerere kuti vandadare kuti changamire. Papa ine bhesi. Vakaurayirwa pamba pangu.
mweya wacho uri pamba pangu. Hapo kwako munotaura kuti mweya wacho uri pamba pangu. Hakuna kuti pamba pangu papa pabhesi. Pamba pangu papa siri pabhesi. Pamba pamukoma ndio kwakuri kubhesi kwarozina. Watiri unetsana nayo kuuraya mukadzi wako. Adiwe bobwe. Mukoma uko mke wacho. Saka unobvisa pako uendesa kwa mukoma. Ndizvo. Mukoma uri. Mukoma wakafuna. Saka ndiwe samude. Sabobo zvine zvidiani. Saka ufanda ndofambira mukadzi wangu ndienda ndune ufamba. Apa ndiona zvazobuda svika ipopa. Una nyaya kwebhandi yasvika. Handaifanira kutanga kutika ndini muri iwo waridzi wakuru wangu wacho wariko kana kuti maikuru wacho wanga aine bhesi pamba uchiya. Ndaiti ndini pakuti handiti ndakazinyarara muno mumusuya muchiri kutondera kwakazinyarara kuti wanga uri kuharare iro apo ndiro zina handiti ndakazwaro kuti nyarara wanga uri kuharare. Ngandidzoke padare. Imimi nyaya mataura taizwa makaizwe pinyai mune muri mumwega iyi makaibatira pa chekutanga ndakazoitanga kuionawo mumavhidhiyo asi pekutangisisa payakatanga pazvakaitika tiri kumba ndichitonzi ndakabva pasabu kuti pandabuda ndakazotsanangurwa nevanhu wandandina musikana wacho aripo banga aripo nasekuru bhobha nasabu kuchina masa zvito anga atoripo ndakazotsanangurirwa then pazvakazoitikawo muno kwakuzongoonawo mavhidhiyo pazvakaitikawo musikana wakachaya bhandi uri right. Sasa ini nyaya yangu is very clear. Nyaya yangu pairika is very clear. You cannot do anything wamwanesa muri yemufi isingasiwi, because at the end of the day nyaya pairinoperera pamusha wemufi. Nyangwe mufi ari kuda kuripwa zviripwa zvese zvinoenda kumba kwake. Saka kana imwe muri kuripisa vanhu munoripa mozozvisisa kumba kwacho muchiti chii, muri nozvisuma kuwana muchiti chii, iwo ari materesi. Saka muda kuzoya muchiwasuma kuti tatoya nejongwe because according kutaura kwamuri kutaka vanhu vakatopiwa mirango yavo. Saka mirango iyo pairi kuya iri kuendepi? Because vanofanira kungarupiwa zvinhu izvozvo havasi kuzviziva. Ndopanda kubvunza Bobho mira kugara pasi Bobho. Vanhu vari kurisivha zvinhu izvi. Vito wacho aripi? Vito Chinamasa ari kupi? Johannes Chinamasa wari kupi? Haana kuya. Azi nenyaya yei? Nenyaya yei? Ndisi kuya. Iye akapiwa Samuel. Anapiwa Samuel. Saka muri kunditaurira here kuti pamuri da unotora zvinhu izvi Vito naJohannes nani zvomuri unotora zvinhu izvi muchiripwa ndezvenyu. Ndimuda kutambira ngezvenyu. Ndimakamutsa. Ende chandoziva chimwe ndechekuti tinofanira kuti tione kuti ichokwadi here kuti munhu akadii akamutswa. Kana chiri chokwadi chekuti munhu akamutswa, we also want to know kuti akamutsa ndiani. Aine intention yekuti kana amuka wozodii. Ndo pane nyaya ipapo. Because uyu panapa wati nini musi wedare raitwa panapa handisipo. Pari kuitwa nyaya dzacho dzese idzi handipo. Ende tashaya munongedza kuti Joshua angari chii? Angari kwera wasikana musi wedare. Kubatwa John Paul pakatanga kumuka nyaya yebhandi kamusikana ake muzukuru kake uyu ndo kakatanga nyaya yebhandi. Ibve yazobva kunyaya yebhandi ibve yazouya apa ichizobva apa
uyu ndo pakaya kosumwa uyu ndo papa akaizivira nyaya yacho ndo pakaya kosumwa aiba kana akasumwa anditi akamusuma ndiani akasumwa ndiani bobo ndiyo akaya kosuma musi iwoyo ini ndaibva nababa avo taitobva kuchirarwe tiine mota tibva tasvika pamashopu John Paul aibvamisa mota yababa akati baba panapa pane nyaya baba waibva wapindura kuti nyaya haitongerwi murodhiba mwanangu zvikanzaiwa baba nyaya itori serious nyaya baba aibva ati nini panapa pamashops handitongeri nyaya yautari pamashops uyu baba ndo pakabva ati ngatichiendea kumba zvikazi ndiye John Paul aiwa baba hatiendi kumba regai tiende kwasabhuku sabhuku wedu wari apa une tsvimba hambai kwasabhuku kwakwa kumapasti 7 dzeusiku handichazivi date taenda ikoko kwasabhuku akati takasvika arara takasvika sabhuku arara sabhuku aibva ati inini nguva dzangu mutemo wangu unoti handitongi nyaya usiku 6 dzikangochaya handitongi John Paul wakanyengerera sabhuku kuti sabhuku nyaya iri serious akava nyaya iri serious baba wakabva wazondobvuma waibva wapoya waya yavo tibva taenda pamugwavha patinotongera nyaya ndipo John Paul akataura kuti baba ndaona uyu Bobo nemhuri yake akanga ine wana wake vakanga inawo ndaona Bobo ari kusvika pamashopu ari kunditi kwachinamasa kwaita nyaya asi nyaya iri kuti ndini Devi sabhuku wakati inini wausiku handitongi nyaya neusiku nyaya yedu ingatiparani ingozoya mangwana John Paul uyu akati baba nyaya itori serious aitiva kuti vanhu vaende korara kumba isina kutongwa baba wakabva angonzwisa aibva ati zvakanaka wadare todini vhito anga aripo zvikazi wadare todidini zvikazi ndiye mukoma John Paul isusu ngatichiti nyaya iyi Bobo wochiuya mangwana kwaedza tochizokunyorera samoni isusu nyaya hatiigoni tokunyorera samoni wochienda kwamama nesamoni ndo pakatangira nyaya ipapo John Paul matangire enyaya ungowaziva mukona pakuweza kutaura ndepekuti uyu wauya handiti ari kutaura nyaya kuti paita nyaya because Bobo wauya wataura zvakati handiti saka izvo zvokuti ataura handiti ari kutoti nonono nyaya iri serious handiti hazvirevo kuti ari mukati menyaya yacho because ari kuya as a concerned chinamasa kuti guys wonai nyaya iyi this case is serious because kutaura nyaya yani yaDevi iri ngozi Devi handiti dai akauya ari kuti ka warume ndauya nenyaya ikai ndadaikana makanzwa kuti John Paul ari pakati pekuti John Paul navhito naJohannes pane pavari kugara musangano wachironga nenyaya yekufa kwani kwaDevi handitika taita ari mukati mechii asi the fact yekuti ari kutomhanya kwamuri achiti pane nyaya iyi iri kutaurwa iyi nyaya iri kutaurwa iyi it means kuti handisi kuona paruva panzi pacho ari kunzi is part of chii because ari kutouya kwamuri achitaura ndiri kunzwa izvi handisi asi kana muine chimwe chinhu chinotora chiri kumuimplicata kuti mutauro kuti zveshuwa ari kuziva kwakuri kuita hake asi anga ari kuziva pambo kuti nyaya iyi ndirimo mukati mayo taurai maiti it's okay garai basi thank you taurai mai pazonyanya patanyanya kuzosungirira mukoma John Paul ndi Francisca Paspanodya panyanya kusungirira mukoma John Paul izvo zvekuti kune vanhu vakauya kwaari zvingangotirerukire ngekuti vanhu vakaenda kozoro kuti wamutungamidze kuti wasvike kwanga uri kuenda pana Johani Chinamasa paakafona aitiwe papasi garai kumateresi patiri kuzoti mukoma John Paul munyaya varimo Johani Chinamasa wakafonera hanja dzedu iri kuCanada aitaura kuti imimi vanhu vekwapasi panodya garai pasi pazvinhu zvese zvatiri kuita inini Johani Chinamasa Elliot Chinamasa naJohn Paul mhuka yesango odhi yacho iripo kana muchida kuti munyatsogutsikana ndisu tiri kuita ngezvaDevi pasi panodya takwenda koripa imimi musange muri kutaura kana kudini ba endai kumateresi
Ndio patiri kuchiti manje. Kuti nyaya iyi implicate uyu. Inoda kuti munhu akaita video, akaita audio, auye apa achitaure kuti zveshuwa inini naJohn Paul nanhingi takaita zvakati. Aya mazita chete yakadii? Because anokwanisa kukaisa mazita kuti mimi muti hazvishuwa nyaya iri safe hands. Tini tese. But iye ari munhu arikuita nyaya dzake ane chinhu chake ari one. But ada kuisa mazita echi tino zvakawanda izvo. Mungona unhu ari panapa. Pano norunga nezita rangu. Hivi norunga mukuda wakagara kunokwisa. Pano norunga nezita rangu. Pamwe wakatouya zuro chai. Ndatuma ndimambo asi gumbo ramambo. Gumbo ramambo rekuendepi. Inaniye ndikwari kuita. Wozi ndatuma ndimambo asi gumbo ramambo. Wototora mari yako isa pai muhomwe. Asi munhu kana abhadhara mari yake unoti chi ndabhadhara gumbo rani. Kana kuti mukuseisa panapa asi namambo chise zvangu pasaidi. $5 pamunhu. Asi wana wotobvisa. Wototi pasoro yamambo tadini. Yaenda. Asi mambo hasi kudini. Hasi kuziva. Asi munhu unoziva kuti ndikasvika ndikati mambo pasoro yamambo inodini. Inobuda. Zvimwe chete zvakaitwa ndiani? Ndivhito. Johani. Anditi. Kuti Johani une gemu rake. Anditi. Asi mimi kuti mumuteerere gemu rake anofanira kumenchera mazita. Because asakamenchera mazita hamuri teereri bairi. Munoona chachibairi. Saka itoti kuti Johani unofanira kuya papi? Apa. Johani otaura kuti zveshuwa na John Paul takaronga zvakati tikaronga zvakati. Ndosaka takati wanaramba muri kunze kwenyaya. Because isusu tatadaita. Pasina izvozvo this man remains innocent. Pasina izvozvo he remains innocent. Because munhu ari kumuimplicata ndiani? NdiJohani. And Johani is not he. But pamataura futi mada kuzoona zvinoda dzitaura. Pamataura pakanzi hama garai. Vanhu vakasumuka vasina kuti mobatwa sehama. NdiJohani sina vhito. Ndobva waenda kogara. Pawanga sina kudaidzwa kuti wagara. Which means kuti from day one munhu ari mukati mehurongwa hwesozo ndiJohani. Johani ndiye ari kumisa zvidhori kuti zvisute zvari kudii, zvaari kuda. Saka kana takuchitaura nyaya kuti chii, handiti, kana takutaura nyaya yedu mamiriro yakaita, it means kuti one, we now need to determine kuti is it true kuti David ari kubuda. Then tadetermine kuti David ari kubuda, tinofanira kuziva kuti abude, handizvo, ndiani wamudini, wamusumudza paakarara. Handizvo. Then tadaro toziva kuti intention yemunhu ari kumusumudza ndei, kuti kana asumuka adini. Tobva taziva kuti sei Bobho akuda kuti mweya waDavid ubve mumusha wake udzoke kumba kwake. Ari kuonei, ari kusangana nei, ari kuzivei nemweya uyu. Because Bobho wataura kuti pakaitika zvese I was not there, ndiko Harare. Saka wabva kuHarare wakuda kuya nekusvika nekubvisa mweya wozotoiswa seya kuendesa kumba kwako. Wapinda papi ipo papa Bobho? Bira Bobho. Ndosaka ndati Bobho nyarara hako Bobho. Inini zvandakuita izvi because nyaya yenyu yakuda kuti chiremba pamakatangira handiti mukontinue kubva papi ipapo pekuti mweya wakadini wakabuda handiti. Asi chaakudiwa izvi is to determine nekuchi expose vanhu vari behind chii, vari behind the scenes vakuita zvavari kuita. Because ini zvandakuita ndakuchiti kana zindikataura ndakuchimboedza kutaura kuti nai David iwe pasi pangorya uya tizwe titaure newe, mhuri yako iri panapa iri kushungurudzika, tira kuzwa uya Devi iwe uya
David, wauya Ahora en la mano. wauya shumba, wana wako wari panapa newana mukoma wako wari pano, waningina wari pano, wada kuti wataure newe wanyase kuzwa kuti uri kushungurudzika. David, tiri kuzviona hama yedu, tinoda kuziva kuti uri kushungurudzika nei. Wana wako wada kuziva zvauri kuda chaizvo kuti wafambe newe zvakanaka. Newakakumutsa toda kumuziva, akakuuraya toda kumuziva, pawakafira toda kupaziva, wobva watirongera kuti from papano taakuendeki. Yebo. Toda kutaura nemi. Taura hako ndizwe. Kukunza kwamandiita. Inini. Kuti ndimuke. Hama dzangu. Hadzina kundibikira doro. Hadzina zvadzakaita pakukuruka gati. Asi hama dzangu dzakauya dzikandigadzirira guwa rangu. Ndopandakatanga kuita ukata kuti shuwa hama dzangu dzinondigadzirira guwa musango here dzisingatoriwo kuenda kune wangu. Saka ndaomba yangu kuti ndisvike papo ndaona kukandamadzana kuti ndigare mumba Ignatius Bob. Mwana wake Grace anga aripo. Mwana wake ndakapondwa, ndakaita mazuva matatu. Ndiri mumba Ignatius muchikitchen, ndiri seri kwedhoo ndisati ndafa. Ndiri kwedhoo ikoko. Waiuya. Wasikana watoto vari kutaura vamwe vacho vakwekura havo. Waiuya vachindibaira, vachiona kuti ndaka here. Wakaita mazuva matatu vachindibaira. Zuva rechitatu wakasvika ndisati ndafa. Waifunga kuti ndichafa nenzara nekundirowa kwawanga waita usingandipi chikafu. Asi zuva rechitatu wakapinda wakandiona ndiri mupenyu. Ananias Chinzou ndiye akandirowa mubono wekupedzisira kuti ndivana nyara. Ananias Chinzou. Ndiri kukuzwa. Chandoda kuti ndizive inini. Choda kuzikana newana wako iwe. Andizvo. Tiri kuti isusu
uri mumba imomo wati mwana wa Bhobho anzani Grace anga aripo pawakaona akatonditeera kunyapa ake kuti ndaipa Bethania akasiya kuti Bethania angauya kuzonditeera sekurangana kwakaita wanhu angauya kuzonditeera saka ndakamubvunza kuti iwewe uri mwana wani akanditsanangurira ndikaziva kuti mwana watete wangu mwana watete wangu Rena akaona kuti Bhobho inozokura akandisiya akaendesa tsamba yekuti munhu uya wapfuura ndokuchiti wangu wachinditeera kubva pabhesi kunditeera kwandakanditeera kubasa kwangu akatore kuti inini pandakaurairwa chaipo mumusha kwaPhobho. Alright, ndoda kuti umbotaure nehama dzako dzibvunze zvadzinoda kuziva. Right. Taura ina. Pano ane mubvunzo bvunzai. Nemubvunzo mama. Yes. Zvai kuti ndo zvakaitwa izvi. Ita ndiani? Francis Aspanoja. Dini akasiyirana zamu nemufi. Saka ndine mubvunzo wekuti izvo zvavakamuita zvavakaita izvi waiti nhamo yavo ndei nokuti isokuita kuti iri mujeri. Ndakatengeswa ndichidzi ndiri mutengesi. Nhamo yangu yakanzi ndiri mutengesi asi handina kumbotengesa munhu. Makomburedzi akaramba akataura kuti munhu wapatiudzira asi mutengesi ndaivapa chikafu ndichivapa hembe dzekupfeka ndakandatobva kuwapa hembe dzekupfeka nemaredcoat ndawapa wakakawaizvozoti titi tizomutera ndasvika pabhesi makomburedzi akataura kuti hatina mhosva nemunhu Bvunzai, ndibaba wenyu zve, bvunzai kuti baba. Wataura kuti ndakazokudirwa ngekuti guwa rangu rakanga ragadzirwa. Guwa rababa harina kugadzirwa nhasi. Ndonga rakagadzirwa 1997 kana 98 uko ndo pakagadzirwa guwa rababa. 98 ndo pakagadzirwa guwa rababa. Saka pesa apo wangu wakudini kubuda kudozotanga kubuda pa 2020. Wakadibva watobuda pakatogadzirwa guwa racho kuti vanhu vangu vanoziva kuti pamagadzira handipoba. ndanga ndiri kutsikwa vanhu vaiuya vachiumburuka paguva rangu vachindisira mishonga ndaibuda. Ndiwanani vanhu ivava? Ndimuri kumhepo taurai mazita. Rosina unoziva nevana vake nemurume wake ndivo vainditsika ndaibuda zveshuwa kumamwavo ndichinetsa kumamwavo asi wakazoona kuti zvashata hatikwanisi kuzviita wakanditsika nanhasi wari kunditsika. Bvunzai. Pavataura kuti vanhu vakatiwakira vana vangu vakandiwakira nhaka dzangu ichokwadi. Akatanga ndimukoma akadii akauya wakatsaga wateva zvakasara wakaisapo. Isu tazobuda majeri takazouyawo tomuchiti baba angati mpenyu wedu vakati mpenyu akati aiwa musaite nhamo yekunotora David kwaari inzvimbo yawo. Saka muri kuona takadii takatanga kuidya ikoko
lokudini baba mkuru wako akikoma wako takanokutora kwani kwagwizo akanotora kuti mkoma siki akauya akamwisira asi uyu baba wako akati hano inyika inzvimbo yavo anoti inyika inzvimbo yavo yemachini saka tirikunetsana netucheche tuyatina kuita nekuerekuchichikwa Right, saka izvozvi iwewe David chauri kuda kumhuri yako doti kuitire chii? Ndechekuti dai wanga watenda wabvisa mushumo wako nekuti vari kuushandisa zvisina kuruma wanoutanyanyira mzimu wako weno haukumuisha kwanzi mudzimu nyaya yekuti vati mudzimu wangu uri kwabhobho ya ndizvaakutaura vaichi kuti uda kutora mudzimuyo kubva kwabhobho kuya kumba kwouyu kune ngozi kuya ndo kwakunzi wada kutora ngozi yache kuti waendayo kumba kwedu nemachongo aya nembocho vaitungamidza pamberi nekuti patakabvunza ndakabvunza nyaya kuti muti ndakafira mushame kwabhuku nhasi unomhakuti ndotorwa mudzimba kubve mushame kwabhuku uende kumusha ngozi rakandipindira kuti mudzimu nengozi chiro chimwe saka zvirova kuti vanhu vada kubvisa ngozi mushame kwabhuku kuti uende musha kwayo kuendesa kuwana wayo ndinoda kuzorora vana vangu ndinoda kuzorora Alright, that's order. Go. Alright, Vakaitika zvese izvi. Zvese zvakaitika. Baba nyakubereka anga ari mupenyu. Vakaitika zvekuzoti marangwanda aunganidzwe achererwe pasi baba nyakubereka anga ari mupenyu. Ndiye aidirector. Ndiitai so. Sekutaura kwakwaita nomwe ataura kuti baba wakati musatambudzike nekutakura kubva ikoko kuenda kusemeteri kana kusapurika munzvimbo make mari muradzei ipapo ndo masoko akasiyiwa nababa. Hatizivi kuti iye Devi ane chekuti angatitaurira nekuti gaidha ipapo nokuti isi tanga tikutarisa kufambisana neguideline. ndikutaurire unoziva kuti musoro wako waitapiwa newana wasiti tine musoro wedu wagudo wasitamba nemusoro wako uchaonimba waitapiwa navo nekuti akazotaura kuti musoro amutamba nawo hausi wagudo taura kuti waitichana akauya kunjana waitita kuda uende kotorwa pauri kana wana wakatamba nemusoro mukati mapisi uzowa pauri pane musoro wako taurai wotorwe musoro wako amuchaonimba nongedzera ikatienda vamwe rinongedzera pane mabhonzo avo mwari wakasoka pa7 ndo rinongedzera mabhonzo kuti muri kuibata pindirana makaona wako kana ndakutaura zvemisoro idzi makavakatitaurire kuti musoro wako hatina kuona titaurire pauri vamwe vari kubwiri vari kunzi mabhonzo ako ari kujubheko kwaienda aiuyi wana vaiswa saka ivo kushaya musoro wako sei taura pane musoro wako musoro wako ndopedza wakusipo baba taura pane musoro wako wotorwe kuti uri Devi chaiye chaiye Masvika mubvunzai zvamuda kubvunza. Bvunzai zvamuda kubvunza. Mubvunzo wangu uri kuti isusu baba wedu akafa 77 indatite makore 3 uyu pane anga ine 12 yanga ine uyu anga ine 3 years
we are ngani 3, we are ngani 4. Baba wedu died at the age of 29. Why never 9? And man mabona. Pangenda utomtori wangu. Yorondo yatakanzwa isisuka. Ndaona kazvasiyana. Ngekuti awa pawakanzwa wapondwa ka. Wakaona hanzvadzi yawo tete mamunhu. Vawataura kuti tete inini ndaedzwa ngevasikana ava. Munhu titauro soko kumba. Saka zvinopotora kana 3 days ba. Zvitoka madhezi sala atorwa zvinzi munhu akadidini. Kunzi munhu akagara mumba 3 days wakadidini. Yatove innovation yatatonzwa papa. Yatove new edition iyi. Ndikuti nini? Wakuru mese mamu ipo ini. Pakaitika zvinhu hapana angaripo here pakaitika distance. Imi mpanana mukoma nechi. Vakaoneka paizvete. Yo mambo. Nditsanangure. Pakaitika zvinhu izvi. Ini ndanga ndamujera nenyika yeZimbabwe. Vanga vari kudetention nenyika yeZimbabwe. Pamuchapanga pasara baba newana newarora. Ndiwo wanga wasara baba. Warora wakagona kutiza kubva kuenda wakatiza wachienda kumusha kwavo. Wakanga wasara wachiripo samai semukadzi wake wakanga wachiripo. Ndokutsanangura kwandingaita ipapo. Pamusoro mumvuri yenyika yedu David uyu taishanda saidi imwe naye aisenza kuinyanga ari mupurisa right zvino akabvazoona zvino ndopurisa izvi inguva yashata mabvamadzanutoro hurumende yakadini mutemo kupurisa waibvuiwa waichaiwa kufake zvino Saturday that was Friday iye akati mukoma munandimirirawo sekuti ndandine chovha munandimirirawo ndiri kuuya chokwadi ndakamirira kusvika ma5 yadona asikuuya ndikati akuenda mufana unono anga atama kubva kwaDC kuinyanga angati kungozi kuIren Forest semunhu anga akangwarira ake anga abatwa mukuru nguva shoma anga abatwa mukuru right ari ikoyo akatorwa kuti makweshe ekuti makomoditi adini makweshe munhu zvekufuka izvi marecords akapiwa marecords kuti akatotora ake muofisi kutora aibva uya nawo akatakura ndatoenda ndatodzika kumba right aibva auya ndikuti wakazofamba useba kusvika kumba nemarecords aya rechimangwana akaita zvekutumidzira ukati mukoma ngakuenda kutaura inini unandimirirawo murupazo uenda kumakomune nemakweshe aya asvika ibvandopa makomune makomune waiona waitaura tuma zvekuti zvakatora nguva kusvika kuma 3 o'clock indakazobva paumba na3 iye akazobva uko ratodoka gari kuma4 apeno hana uzozota wafamba seba aibva auya ukaza mukoma wasoenda kare aibva ndouyawo ngekundikuenda ndiko wachina masa kuyawo kubva kwakura ari kundouya kudari sekuti kokundakaita hana kuzoona pa akaterwa ngemurume aizi Ananias Omotaurwa Ananias Chinzo wakatenda nebasco aibva ati vangambire ozi atora mhiri kwekuenda kwaDC kwewo ndipo kana ukaendako baba wakoshaika udaidzane mhiri kwewo kasi baba ndasiyari kwe ndiri kutakutaurira baba wakoshaika ndipo abva aziwa brain papa mufana wangu kwabva kwakudzoka kandi wakomwita katemo ndikuzwa kwandakaita chokwadi David taishanda naye toti taishanda tese inandiri tisha iye ari mupurisa it's okay Ananias uripo
akafa Anesa akafa. akafa Oh, Grace. mwana warozvina waruramba kuya kunyaya wakati neripataziri panapa wakatiza pawakaita Rosina ndiyo brand. ndikuti mukaziva mukoma wangu ndiyo kwakuinde bhesi ndo pakaurayirwana saka azi uruda uri pandiani zvida kuya Iye Devi, wakati wewe unaona uripo kakura. Wanaona kuipa kana uripo zvida kuenda kupi? Uzo wanaoko wasozizia nyaya. Zvakaitika. Kauya mudare. Akandikupira pane wanga varipo. Wakati ana waita matenda nda wakabvisa pondo dzavo. Wanda madhora mairi. Wakati wakakumbira wakati tipewo 6 months. Ndinachiremba 6 months dzawadisa ndimi ndichitaura kuti zviri kukuremera makange makadzimira. Akabvisa matenda ndawo ndiani? Ema. Ndiani? Ema. Chipakura. Ema ndiyo. Nemwana waananiasi wakabvisa matenda ngawo saka hurukuro payakataurwa zvakanzi tichazosimuka tichaenda munogadzirira tozosimuka tichaenda kunogumbira nekusuma nepapaso kuti ndo zvapo akatambira matenda ndiani matenda ndawakandipa ndikavabvunza kuti hama dzangu dzadzisipo ndoipani yakatambirwa nachangamire anga arimo anga akakumirira ichangamire isocho akazaayapiwa chiremba achangamire chechetaipari tichazoinda taakuenda kosuma nekwapasi wakati wakuiseinini chamazotanga tagara pasi kuti tizoenda kosuma nhauwa yenyu kana tasuma nhauwa yenyu yatendewa tozoita zvatinoda kuita chiremba neakandikumbira asina kanga kati kwei ndinokuda waka oni nyaya dzangu wauya Wasikana wangu wasinonga wasipo akazondoona mayoutube Angati kumzote ndiani? panga ndoparatisipo zvakaita mama pakabuda audio mukoma wanjanzi yake yakabva yasenda audio kuna mukoma waJohani. Mukoma waJohani ngozi akazotsiura Johani kuti Johani zvori kuita izvi hazviiti pakuti ungomirira ngozi pasi panodya vanhu vekwa pasi panodya varipo. Saka pakazochadya vanhu uyu Johani haana kuzokwanisa kuyaba netimu rake asi Bob akagaripo. Akauya pano musi uyo kwadzi wouya ine vanhu wauye kunokuda vakasvika pano vakapa nyaya yangu yekuti ndauya nenyaya kuna mambo kandi mambo nyaya yako Bobho inoda kuti mumirirane kukosanyera uri kuuya tobva tagara panapa takaswera tiri panapa naiwo wacho wakanga wati wauye panapa wakaponda wacho kusvika chiremba ibva atigadzikapo kwakunaayakondo avatigadzikapo ndisu takazogumisira takatorara pana takazogumisira ukouo ndokubva ndati wamukodzanyera tasiyiwa pano ndimambo tanzi muri kuuya saka vanhu vamakati vauye wanga vari kutaurwa wauya vamukodzanyera wakasumuka avo vanga vakabudirwa ari sezvaari aibva auya mukosanjera vabva vagarisana apa vaikumbirana ewo ndapota munodi munodzika mahenyu
itai kuti mupe mutongo waripo vari kubvuma vari kuramba munodini munowaonawo mega ikanzi awo ndishashapura inini ngemushango right ndo pawakatanga kuita manegotiations yawo iye inini handina muromo wandakataura wanga wakatarisana nanizwa kuti imi pakapiwa wakapiwa maaccused pawakabvisa matenda ndaa mamuripo ndandiri wakabvisa ndiani nani pakabvisa munhu mwani ani $2 yakabviswa ipapo yekutenda mhosva ndizvo anzi ari kupinda mhosva wakachizozi wari kuzobhadhara wakanzi wabhadhara wakanzi wabhadhara rii nani nachiremba ava ndio vanga vari kutaura ndikuti vanhu vakaita wakatenda ndava i1 sekutaura kwamuri asi mazita akabuda mangani waripo 6 handiti pau 6 apa ndipo akabvanzika iwo rubhadhara chakati iwo rubhadhara chakati rubhadhara chakati ndizvo right saka iwo wacho waizozi wabhadhara iwo chakati iwo chakati iwo asina kubvuma sei wakanga wakumbirana pamweya vamwe vakazobvisa wakazopitiwa mutongo wakanga wabvuma pekutanga wakanga wabvuma pekutanga wamwe tu ava ndo wakauya mudare nyaya yacho yakapinda mudare iri kunzi Ananiasi versus Elias Paul ndopamakati iwo hauna kuuya kudare samoni rako iwe kutaura kuti waifanira wakauya kudare hauna kuuya kudare saka zvaakuda kukosa ndo mataurirwo akazoiti tisvike pakuti ndisvike makosa njera tizosvike padare wakatenda ndawa iri mwana waAnanias naEm $2 vanhu vari kuramba muda kuwadini kasira akanga aripo futi pakatendwa vanhu vatatu vanonzani basira unonzi ani Philipi basira kwanga vari vatatu so I think nyaya kuti vharirwa David nyaya zvaikuda vana shuwa nyaya yakuda kuti you need to now to sit down imimi mwana pasi pamwe zvazvo as a family then more decide what you want not izvi zvakaitwa nana Johannes nanani forget about that because tikaramba totarisa ona Johannes ichi chinhu chiriko imimi ndiri mhauda kuti fanira muona kuti chiripo here kana chakamutswa then you have to decide what to do kana munoti pamuita zvinhu zvenyu you need these guys to be there kuti vari maobserver well at least you take charge of this thing ndikuti chiite but tikaramba chiri zvachiri it's not too open achina muridziwa saka kana chisina muridzika chinonetsa ende izvi taisa muone musikana handiti I can read through my minds vanhu vakawanda kuti vanhu vakawanda they are not agreeing nezvavari kutaura on your side handiti so kana zvakadaro if you are not agreeing then you need to compare noumwe futi munhu kuti muone kuti zvekutaura apa nezvakataurwa nachiremba umwe akatombotaura handiti zvagai for someone different ukutarisira kuti muone kuti pane chokwadi chiripo here kana hapana kuti mweya what you need to establish kuti mweya werapa ndiwa baba wenyu here so that you get it then you can plan now kana zvisiri but if iripo ndekuti Johannes na Vito na Elliot na Paul wazani John Paul handiti amusikuramba baba ndandisipo ndikati ndaramba akakizi ndandiri nini handina kutenge ndiripo changa mambo wangu ini ndinoda kuzvimiririra mambo shumba no ini ndikuti John Paul alright John Paul semunhu angasipo chimbotaura what's your suggestion how do you do it from now now that you are part of it changamire ndaita mudiki taura chokwadi avo wandiwana kubongwa ndiwana vandinokonsulta
nguva dzese ndikati ndingape suggestion ndinokanganisa ndinokumbira ruregerero. No, it's okay. Right. What about okay, you mean I Baba Mbicha? Yeah. Right. So let's say In short. Yes. Changami. Kutaura zvedu kuzi. Ine handidiwa kunzenga nzenga. Wese awa nyaya dzese kuyo kwauri kuita. Ndiri sabu. Wenyu mama. Handiro. Hawanditauriripo. Wesa. Tungezwa kuti wakasvika kwamako, wasvika kwamaba. Asi wari kubva mumushamani, masabu. Hawana kunditaurira baba. Ndiri kuregera. Makantaurira yosika. Takazvotaura kwekupedzisira pakuti akaita katovhunduka. Hawana kunditaurira. Ndosa katati kusvika zvinezvi. Tinoziya kusvika zvinezvi. Kwawenevi. Utozwa zvamuno mamambo. Kumba utonosuka kuuya kwamambo. Kana muditi ziso kuti okay baba. Ndozwa sabu no. Totozvigadzirisa. Baba pay way forward. Yeah, way forward. Ikatata kunanga mukaiona mambo. Sorry. Tiri kukumbira kwamuri prohibition order. Yekuti anybody else asiroko pasi pangonya hands off this case. Starting now. Kana mabvumai nemambo kuti mopa prohibition. Ndo saka ndati imi mafana kuti ndikupei what no. Ndinoti muzwe munditaure zvamuri kuda imini. So that izvo zvotobva zvisa kuti ndiwo kutemori. Because ndimi varidzi wechi. Because kana muri mi wana wacho nana mukoma wacho nevaningina wacho ndimi munofanira kuti pa direction. Ya direction iri mambo kwamuri bunga ngeyekuti sebinga toko pasi pangu yawauri kukumbira wane prohibition order ndikutaura kuti anybody else please hands off. Isisu togara pasi toko pasi pangu toona chechipiri ngechekuti kana imi mambo muri kuona zviri kuita zvechimanyika here muri kuona zviri kuita zvechimanyika here mazuva ndosaka ndati inini chichiitai kuda utsimira mukoma. Yes. Chindamba zvatoona mukoma. Wanenge wani zvavakaita pakufa kwemunin'ina pamba papasi panogone paziwa chinamasa mhuka yasango chandisarewa kana mukaritoda harisi basa renyumba ino kana taakukudai tingova tichikudaidzai iri ngerekwa pasi pangu tingoriita avo vanoziva kuti vane mhaka dzavakapara kwatiri pachidziro chekwa pasi pangu rita vane pasi. Right. Chiteza ndisi. Hapana chinhu chakambooma baba. You just need to comply. Initially ndakuita chete kuti wana pasi pano chika. I'm happy kuti muri mese muripo. Wana wacho muripo. Wanina wacho wana mukoma wacho murichi. Muripo. Wanina waripo. And this is a family position. But what I don't want now is kuti tabva pana muhamenda unogara. Mama totayo takangana ndizvo. No. Don't do that. It's now an issue yatomchi yatomudari and chigadzirai muone chaipo payakadii payakamira mwegadzi yopera and ndizvo atoda kuti imi chiidai go and sit down discuss about this issue. WekuEurope musati maenda kuEurope mupe wana direction because wanaonya kugwadziwa stere wana wemufi and wape nzewe muwazwo zvauda kudii zvavari kufunga. Decide with them, don't decide for them. Teachers and this. I think when you make the decision, make sure they are part of that decision. Don't decide for them. And you don't need to say, if I'm right. For now, we need to have the name. To talk someone veto, we need someone to Johannes.
we need to summon the other one, Diane. Elliot. And it's not we have done. We need to summon them to a taurira. My do's and don'ts. In as far as this case is concerned. Andrew. Did you say John Paul? That's all right. So, I chikumbiro changa ndinacho ndechikuti baba wataura zvakanaka baba kuti kune wane zviri kuwanetsa dhora rakavhurika idi chaicho asi ndatide chikumbiro chekuti tisazoite miedzoba wana Bobho ndinonya kuti ndakananga inini Bobho in short money rangu urukana na maikuru wake aiwotora dombo resta la babu wedu vakutemana maikuru wake ndiro saka chikumbiro changu chachiri chikuti mama mutibatsiro kuti vanasa Bobho wasazoti zvataurwa izvi nokuti kana kuine ngozi zveshuwa hatingairambidzi asi vasazo abuse zvataurwa izvi Yuda uziya kana kuita tunhu turi atimona zvise kana hapana chinotaura baba hapana kana kuti ndimona kuti chia munhu anotaura yese ende akusanganisa nyaya futi tingamgira nguwa tikatanga kuda kuti tianalyze zvirapa izvi hapana zviripo baba uyu Bobho waenda kumba kana une ngozi zveshuwa uyu anofanira kubatana nani namaikuru akawarukana nawo yayo wozochifamba ndopanotorwa ndibaba kuti isusu gedhi kwedu riri rakavhurika kuti kana paita waita maneswa noti wauda urasiriraba uyu kana nguwa nemwaka wekunzi Bobho adauri pangozi yaDevi haasakane mazuva acho mazuva anawo ngekuda urasirira ada transfer problem yake yamukunda wake uyu kuti atry kuti zviite chiremu hapana tongoti naba hapana tirongoti susu what we are saying is very simple. Bobho kana paine issue nedeath yaDevi, the door is open. Kumuriko Pastor Macha. Go there, sit down with them, talk to them. Who's the Adams Warab? Then solve that issue. And then kana pasina badi kana kune issue yeyu goes that not ongo start best ranga riko maikuru. It means urori pakati pako na maikuru pato nehondo yekuti iwo urutoti maikuru akutransfer mweya uri kumba kwake kunza kumba kwako. Saka kuti imimi yepenyu ndeyimika. Can you solve that in-house problem? Kana mai solve in-house problem, then you can then come mabatana now. Kwa pasipanocha, then mushtaura na pasipanocha kuti this thing idamuzwa redu remusha rakaitika rakadai takubatsira tapakati then nyaya inopera zvakanaka. Tikaita zvekuita single out by individuals kuti ndikaenda kuna Ningi anonditeerera, Ningi ndikaenda haiti hatina zvatiita dei ngatitechi kuramba natoda ndiri munhu kuti ndiri dambudziko aiwa it's okay Bobho, all right ndikuda ndisina kumbosvika all right gara pasi right patinoda kudzosera ngepekuti munhu wakatengesa baba wedu kutengesa kuti asvike pakuzourawa uripo, wakapedzisa ngedemo kuti azorore uripo. Saka sei ngozi iri kuya kobuda uku ngekuti mamuri papari pamba paibikirwa ngemakomrades. Tati ngozi as long as ine chishandiso kana wakaona kana chine chekuita newe inotouya pawo. Saka zvokuti ngozi iri kubuda sei kwana Zitsanza Batadzani kwana Bobho hazvifaniri kushamisa because mumba ndo makafika. But chaakuitika kwana Bobho wakukandirana. Saka iwo ndosati iwo ngaudire neissue yawo kana wapedza neissue yawo they will come to you now.
kuti issue yao igadzirisa, because without you wana pasi panotya dambudziko ravo haridi hariperi. Ndopane nyaya chiripo awo nyakutema nakutengesa waripo handiti imimba muchaitawo zvamuchaita imimi muchizwa muchitaura pamuri muchataurwa zvekuita. David achakutaurai zvekuita kana kuti kana ataura zvekuita kana kuti achaita ega pangwasho. There are two things. Sasa anokutaurai zvekuita kana kuti anoita ega. Ayo izvo zvakazvishoma. Saka I think this one zvondwara mweya chaiwo zvatikutaurai. Chimanyika munhu kana akavhumbuka anokwanisa kubuda after 30 years, anokwanisa kubuda after 40 years, depending on the circumstances dzekuti nguva yacho yasi kubuda chii chikumboitika. Because chandoziva munhu kana achiziva kuti ndakauraya munhu, mangwana acho achiuraya munhu, achingobva kuuraya munhu nhasi, mangwana acho watoo kuMozambique kutoti mweya usadini. Saka kakawanda kacho mweya unozoti munhu ii paanofa. That's why muchizoona kuti ngozi kakawanda inobuda muridzi wengozi afa. Reason ndei muridzi wechinhu chake ndiye anenge achichipika chinhu chake. Saka the moment yaanoita akaiti midzi madhoezi eSouth ndo panobuda ngozi right wakomana muziva ndiri pano iri anokabua. Saka ndosati kuti mimi ndondwari munhu haafiba haisi hukuba yemunodya nyama. Anyway ngatiende isusu just update us kuti zvapa zvamira sei. Devu chipoera ndi musununguru hako tenda hako Devu chizorora chizorora hako unakanawo ega zvimwe zvasi